Right. Tadzoka guys, share your life guys. Share ikupe jiko kuya kuya vanhu vauye kuno. Share ikupe jiko kuya kuya vanhu vauye kuno. Kuna iyo ndemuda kundinyimisa wo masters. Guys, kuti ndipiwo wo masters zvepano. Ai masters pano unozviona button. Uko button handisi kuriona. Saka nguri takatoisa ndakatoita live chat nawo. Kwaita kutanga. Tatotanga kuti wani. Sharon, tatotanga kuti wani shamwari uchatovhunza izvozvo. Ah, zvinhu zvaSharon. Ndito share zvangu iyi. Tato share. Imimo share. Tato uya su guys. Uyaitite. Tiri kuda kupinda pa Revenge Diaries guys. Hande. Tuone tishike. Vanhu vemujolo. Mugadzirire naika. Nasi Friday. Vanhu vemujolo. Mogadzirira. Anditika. Vanhu vemujolo mogadzirira. It's either. Kana uchida kukwira hako. Zviri kwauri. Asi ndino encourage kuti. Uita hako zvokufona. Usakwire. Nokuti ationi kuwa kuti watsemugwa. Icho. Thank you Tamaka. Thank you Tanaka ne 50 stars. Thank you Tanaka ne 50 stars. Peji rangu ndichotovhunduka chipeji chikoze achina kuchijaira. Thank you ne 50 stars. Varamuro. Icho, thank you Queen Sila ne 50 stars. Which courage were you talking about please? Padoko courage wekubata wekunzi abata mwana ne 13 years yayo. Wekunzi abata mwana ne 13 years were pucho. Kana taona kuiona nyaya yacho iripo kaseta saunoiona. Andichika padoko newe padoko yoshe kuboa katenga tiketire boy he wakatenga here vedu vasikana naiwe padoko ndoziziva kuti ndiwe ani uri muno uri mchimwe changu iwe tenga tiketi. Thank you Zvichanya kudya. Thank you ne 250 stars. Icho ndabva ndaita zheve guys. Ndavanaita esimaipemu. Right guys, ngatidadzeiva kubhozve kuno kuningiko kunonzi kuiko guys. Kunonzi kuiko ndimvaridze nzvimbo ndogosiva. Kudhuze nekulondon kunonzi kuiko. Kaiguzi kunonzi kudiko kuya ku Hertford, Watford. Thank you Pam. Starpat hanzi yabva yaactivatewa guys. Starpat yaactivatewa guys. Chibva yemakanda ozve. Chibva yemakanda masters guys. Itandi share live guys. Vanhu vakawanda vakapeja kavakasivi. Yes Irene. Saka itandi share live. Akapeja kakaniyesa kuti pane notification guys. Mapeji maumba 1 tunetsawo futi. Vakatango izvo zvakango rangu dzistepa nazuka musiya wabvisa monetization yevanhu kudzoka button apasi sina mai mwana kudzoka maadzi angu anichamawoni ndobva ndaisa zvikanzi it's a technical issue we are fixing. Nanhasi tiri kungo we are fixing. Saka izvo zvinotoshaya kuti zviri kufamba sei but anyway tinongomirira mungozati zuka nita zvaanoda guys asi seda atisege kuya inu tichita zvatoita just because zuka wazoda yawo tongoita yatinoita handichika saka tanditega vamwe guys at least tikasvika 250 pano abva haana kubuda. Thank you ne 100 stars vedu ikandewo zvemastars tiachive starpat tichinda takaenda kwai pane starpat apo ina handisi kuiona kusaidi kunoko but ndanzwa chinzi pane starpat zvinhu zvadzoka zvakadzoka zvachinja handisi kutoiona starpat izvozvi. Watford aiwa Emily tinenge tiri Watford Watford guys handa abhona niso akwa atsvuka manje atsvuka maronda plus kakwakuvava handa apo. Thank you Lisa Mawema. Thank you Pauline Makuvire nekushare live suka chinja ndakutonyatsoona pamusoro poti Pauline share live zvose zvikuenda zvichinja hani muri kuona suka ringochinja zvinhu every day. Inini kuno kumbinga ndichakwanisa kuti ndipine like ndikanyora ndega chinhu kupina apo chinonetsa imimva utokanda mucomment section ndopina akachinja futi hanzina noku asiriwo masters acho noku asiriwo. Thank you noku allo but asiriwo those are not the stars that we are talking about. Hanzina maipichera kune boli yedu yekunoku kuningikiri kuno ku UK Team Diaries. Andika kuno ku vanhu Team Diaries and ita apa yatosvika 250 right. Saka guys takuda kupinda mu Revenge Diaries yakamira yakadai so anditika kwanzungi kuti seya yehondo kune mhepo saka panza apa pandanichirwa nemhepo kune mhepo isingaiti panza apa nemhepo saka yanga ichidai. Thank you Zvicha. Thank you ne 200 stars. Saka guys Revenge Diaries day kudai regai nyesutarise zvazviri. Thank you Rudo Charity. Thank you regai taurisa zvazviri guys amusandivenge vanhurume but ndingotsati zvazviri esi blessing vakadzi tanetswa nevarume icho Connie. Thank you ne 500
500 stars. Thank you Connie, thank you Connie. Tanetswa nevarume. Anditika vakadzi vakawanda vari married vanetswa nevarume. Thank you Rudo. Vanetswa nevarume nenyaya dzemujolo. Varume vanoita yavanoda yese. Anditi maona vakadzi vanozoya nenyaya. Thank you Sila, thank you Quisla. Guys, imita mchinditenderawo muka muma comment section. Time mchinditenderawo kuti vati ndikontinue nenyaya. Handimaona imwe mchitenda indichikontinue nenyaya. Handimaona. Saka vakadzi vari kuitigwa mashura mudzimba umu nevarume. Tichitigwa mashura nevarume kudaro mudzimba. Mukadzi vazhinji kudhara isusu mazera edu guys. Takakura chinzi yesi swema, takakura tichinzi munoteramira. Murume akaenda kunoura ndizvo zvaanoita murume. Ndizvo zvavanoita varume unombogara uchengetedza imba. Isusu generation ichikura ndizvo taiudzwa. Tainzi gara ukatodzokera kuti unokomplena kuti kumba kuri kunzwa ikonzi dzokera unogara. Ndizvo zvinoita dzimba. Kuhura achitouya kekumba gara iwe ndizvo zvataiudzwa. Antimaona. Asi nekufamba kwenguvawo andimaona zvinhu zvinochinja. Handi varume vaya vakazonyatsokuonekwa kuti vakutozonyatsokutohura chako chaiko. Vakadzi vakaona kuti varume ava mahururu avari kuita ka ndinogara ndine heartbreak ndinofane stress. Zviri nani kufane stress yangu yekuzvitsvakira kana kufane AIDS yangu. Thank you padoko. Thank you ne 500 stars. Nekuedzi yangu yekuzvitsvakira pane kupuwa AIDS nomunhu. Vakadzi ndokuchitanga. Hey guys, ndokuchitanga kuura. Get me right, musazotokota mashoko angu. I am not encouraging or condoning any behavior yekuura ito nevakadzi. Handimaona. Asi ndo zvavari kuita. Vari kuzviita. Handimaona. Vari kuzviita ndozvatiri kuita vanhukadzi. I'm not condoning that. And I am not saying kuti zvirai. Thank you Sharon. Handimaona. But vakadzi kuzviita saka we might as well talk about it because isusu tinotaura matabu issues iwayo. Anonzi zvinonzi zvitauriki pano. We talk about that. Handimaona. As diaries. So now today is the day we want to understand and how they are doing it. And it is the revenge diaries. Because munhu wamurume haugoni kumurova. Guys, unorohwa ukafa. Munhu wamurume haugoni kuti uite zvaanoita zvokuti hauyi kumbozuya neFriday woenda Thursday uya neMonday. Hauzvigoni. Unenge uri pamba une vana. Asi vakadzi vane ways dzavanoita nadzo. Anditika saka tinoda kuhwawo nhasi idheri kuti tinzwe shiri padzakabvuta rekeni apa kuti kwako iwe wakabvuta rekeni sei. Chii chakaitika? Wakanga wasvika pakuomerwa kusvika pakuti uzosvika pakuita decision yekuti you know what? Nokuti tozati ukabatwa handika unogona kushutwa nefuti. Izvozvi kune munhu akafita kufa nhasi. Izvozvi nhasi manera nhasi. Kune munhu akafita kushutiwa nhasi here kana kuti hazoshutiwi handizivi. Asi nezuro ndakagumisira akaiswa futi pamhanza. Handi nokuti anga achitodini uyu ndi boyfriend uyu anga achitohura nemukadzi wani wemunhu ushu. Vachitohura vese handika vakazobatwa vakazobuda pamhepo. Vaishanda mu broadcasting studio. Handimona vakazobuda pamhepo vachitaura rudo rwavo vasingazivi kuti vari on air. Zvino zvakatekeshera nyika yese kuna navamwene noita. Saka murume ndobva zvinzwa kana nefuti ndobvanisa futi pamhanza. Saka nhasi anokwanisa kuti anourawa here nokuti ukabatwa unofa. Zvatoziva nditi kana kuramuka zviri kwauri kune murume wachona. Asi vazhinji vari vakwanisa kutambira cheating ito nevakadzi vanozviuraya kana vanokuuraya. Asi ivo hatizviurayi izvo. Tinonzi pukuta musodzi, move on, zvinowanikwa. Isati hatizviurayi asi ivo vanozviuraya. Anditika put it there. I'll send it to you. Adi? Because until Saturday. So what did it? They don't know. So I'm going to go on Sunday. I'm going to skip a Saturday. So what's Sunday? Alright. No problem. Right. Saka ndo nyaya tinayo guys. Namba ndakapina, namba yakapinwa hapo. Anditika ari kufunga kuva muti anofa nhasi kana kuti haasi kufa handisi but futi akaiswa nezuro futi. Vanhu murume akatochinja face akatsamwa. Handi muri kunzwa. Saka ndo patiri kuti tisvike ipapo pasikimisana ipapo. Saka guys ende mukotesa kuti musikana pavanga vachihura anga achinakirwa sei guys. Kumboku kana kubatwa nemurume anga asingasadi. Mai mwana ari mu akatosvika pakunorenda office yekuti vakwanisa kuhurira neboyfriend yake. Ndiko anga vohurira kuoffice oenda kumba akatoguta kudhara. Saka ndoda kuti nhasi timbonzwawo kuti imimi kuside kwenyu anditika munongofona guys. You call anditika munongofona don't come thank you Mkoma Gordon, don't come nefesi yako unless uchizvitemba uri nhengo inokukwidza hatizokurambidzi anditika. Asi unogona kufona kuti chakaita kuti iwewe
uchichita ipapo uripo zvakatanga sei nokuti vemabhurugwa vanonetsa guys, vemabhurugwa vanotonetsa. Saka pomwe pacho kuti zvanokonza kumuitawo unopesera ngoti rega ndidai hanzi murume ndakatanga. Alright, toti murume ndiye akatanga but murume azenga adzikama wangu ka zvezvya but to justify here Grace. Are we justifying izvo zvakaitwa ipa baba namapitse? To justify here. Alright, tongoti alright, let's justify. Saka guys vanoda kukwanisa kufona fonai tinzwe kuti zviri kufamba sei kuma branch amakavhura kuti revenge poka revenge iwe I know kuti obvious unongochiwa kuti moyo wangu unoita zviri nani kana ndikamurevenge naye akaura chita ama andimona andimona asi vari kutamba vakachenjera vazhinji vacho asati vabatwa avo indotovaziva hangu vamwe vari pana vanodini vanoitawo izvozvizvi andimona asati vabatwa zvavo vachiri safe izvozvi. Saka guys fona itinzwe alright uyabva iti abva requesta kukwira inenge mengo inozvimiririra ishi requesta kukwira. I'm urging you my dear, ndandati ndikuprotecte kuti chifonai dondikwira uyaisa request yekukwira kuti ndoda kutouya fair ndofunga ari kutorifeja zvekutodaro. Saka regaiti munzwe kuti ari kuti I'm trying to aid you dear, I'm aiding you pamusoro apo. Regai ndikueti edetione, regai chimwe edetione auye tinzwe. I'm trying to aid you, let's hope unopinda pinda tione right. Iyi nhengo yakazvimiririra ishi yapinda. Hi dear. Hello. Hello. Hello dear. Hello caller. Caller, hello. I think network ya call. Guys, mukumona ere because isisu kuno kuti tisingaoni ka vanhu nokwira vatishaoni mazuva adoni. I think network yake. Right, dzokai caller. Ndikuzviona Shalom fona. Itazokufona Shalom fona. Ntora number yeufona. Fona. Itazokufona Shalom network ndatoona wadzoka pa wadona wadzoka ausina green button. Itazokufona. Fona Shalom tora number izosave ufone. Right. Fona tinzwe and wangori gamba wena wango wazviwira direct fair 1 fair kwene zvokuti ku1 ndakati chi aiwa angazviwira direct mwanasikana akati indoda kukudza enda katarisana nemi kudai face yangu mchiona asi zvokuwanda izvi. Saka buda unogona kubuda pa live Shalom itombobuda pa live ugodzoka because iko zvine zvitoona mu comment section hauna green button pawadona hauna green button yesi simangeli buda udzoke ndo muri kuona zvaita Shalom izvo ndokupandika kwakaita vakadzi they don't care anymore. Saka varume ndozati muripo matogarira asi hamukomenti makagarira muzasi munoda kuona kuti vakadzi nyanokwira here handikana vanofona here uda kuva voice. Saka kana makangwara torai manotsi kuti chii tiri kuita kuti vakadzi vadai gadzirisai kwanzi sisimeni toda kukudzai muri alone aiwa zveiwe Marceline handiti ndiri kuita ishow. This is a show. You have to call in vamwe vadzidze vamwe vawewo kuti zviri kufamba sei nayo varume ndiyo nguva yekuti vagadzirise vaite macorrections kudzimba uku zvine zvavanenge vachifunga kuti hazvigwadzi vanzo kuti zvinorwadzawo vamwe vanhu mwana umwe munhu mukadzi kungoti mukadzi akasimba guys dei tichifa isu kwanza ndipi munhu revenge yekuvhura branch ndinotora mari hazvinei kuti ndeye fees or rent I gospel myself. Zvino ukatora ye fees kana ye rent munodzingwa pamunogara modini papenzi budai akunzi budai woga mose newe unonzi budai chagona hapana. Right, fona ituone guys. Hi Tembi, fona ituone guys. Vanofona ituone vanokwira ituone vanofona ituone guys. Vanokwira ituone fona ituone panongoda wana nongovhura musangano ugoona kuti makuza chayo yakadai 1 chete ingovhura musangano 1 ingovhura ari kunyaraka tingovhura musangano 1 munhu ingofona pavhure musangano uchaona makuza achipinda akadai panapa panongoda wana anovhura musangano kwanzi varume vanogadzisa kana tozogara ngavambozvinzwawo apo kugwadziwa this time ari kurwadziwa
ndivo vanorwadziwa zveshuwa ende ndosaka tuchinzi vanofa, vanozviuraya, vanomwa poison, vanozodini. Hanzi Revenge Diaries, another day, another vlog. For 19th, guys. Ndine gore ndakabvoshungurudzwa ndakanga ndafunga kujola but ndakazodzorwa kumasowe kana wakadzoka zviri nani. Vamwe vakatofamba nebhora mai mwana. Kufamba nebhora chaiko chaiko. Hanzi madhodha kudherera mani tingatoremba. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Uku kwenyu kuchipinge uku masisiva kune uya wandakazowa uyu nikikiri wokunzi akazohurawo akabuda paaudio uya mana achitaura kuti isusu tiri kutohurawo kuno kune vanhu vanenge vachivakudzidza mapizi job vavo. Munhu ungaita gorerese uri kujoni ikoko uchindisiya kuno kuchipinge unofunga kuti nini kunoya nemota dzako chisiya. Alright. Hello Kola. Ndiri bhokuri sekona. Thanks Selena. Ndati ndimbofona but handisinini ndaichiona ndiri pamurume. Ndiri kuda kuvhura musangano zvavo. Okay. Alright. Zvakaitika ndezvekuti inini ndaive mudiki handiti kwataigara nevamwe neighbor vedu. Saka baba ava vaive nevakadzi 2. Mumwe mukadzi mudiki aindifarira. Saka everyday aenda kuhospital achiti ari kuenda unoona vanorwara. Saka ainditi ndimuperekedza. Aiudza murume wake kuti ndimuperekedze ndomuperekedza. Pakudzoka ndobva aidzoka nekumunhu wake. Vosvika voita zvavanoita. Ini ndinenge ndakagara panze. But ndaingoona nepaketeni zveudiki zviya. I think ndaive kumagrade 5, 6, 7 ipapapo. Saka akazobatwa, paakabatwa manje nyaya akataura akati murume, ndosaka ndichizviita nekuti murume wedu uyu anoitawo. Kati murume haana kugona kumuramba. Vaingogara vese. Kusvikira murume azorora futi mumwe mukadzi wechi3. Mukadzi wechi3 manje vanga vatobatana namainini ava vakanga vandaifamba navo. Vaienda kumadhiri ikoko vari 2. Vachienda kunoitwa nevamwe varume vachidzoka vava nemari kumba. Saka zvakazoitika simeli ndezvekuti kwakazouya muzukuru wechirume nemukadzi wake. Vakabva vaita 3. Vachienda vaibuda manheru vachiti vakuenda kuhospital kunoona vanorwara nekuti mama vangu vakazopedzisira vandirambidza vaona kuti kune madhiri ari kuitika. Ndo pavakatanga kuenda vari 3. Vakazobatwa manje vese vari 3. Uyu muzukuru uyu wechirume uyu akarova mukadzi. Then ava vari 2 havana kumborohwa. Mai guru manje vanga vakutsamwa kuti wai usingavarovi ava. Vachiita zvinhu zvakapusa. Uyu muzukuru arova mukadzi wake but zvinomboperera ipapo simeli. Vaingoita izvozvo vachingoita pati vose vari 3 vakazoshayika, murume uyu nevakadzi vake 2 but first wife achiripo mupenyu just because akazobuda pamusha ipapo akati izvi handichazvikoni. Alright. Okay. Asi kubva vanohurirana vose here mufamily kunyengerana kuhura kudaro vose? Vaifurikana nekuti matime andaifamba navo handiti uyu second wife ndiye airecruita ava. Vaitowirirana neava vamwe vari 2, mukadzi womuzukuru neuyu mukadzi nyina wake. Aitovarecruita. Vakangoitavo laki ndoti nichandosiya guys pachihure chero zvoita sei. Haungafi wakaudza munhu secret kuti hande kuchihure. Unomutanga sei kuti ndiri kuhura? Unotanga sei kuudza hama yeko wakaroorwa kuti hande itinohura? Kuchihura haudzwi hakuudzi munhu unongoenda woga guys nokuti unotengeswa. Ipapo ndo pakandishamisa. Mama wangu vakapedzisira vakuti aiwa iwe ufanira kuenda nevanhu ava nekuti ndofunga mai guru vacho vanga vakucomplaina vachiti inini ndinozviziva. Inini hangu ndakazviona and dzimwe dzenguva ndaiona like kana vachirarana mumba handiti ndaiona nepaketeni nekuti mubhedha wavo wanga uri next nepaketeni and raive
raive white kana curtain racho. Saka ndaiona zvavaiita. Saka mai guru vakapedzisira vakuti inini ndinoziva zvese, saka ndofanirwa kutaura. Mama wangu akati haufanirwi kufamba nevanhu vakuru. Ndokurega kwandakazoita kuvaperekedza. But ndaishamisika kuti why vachiwirirana pazvinhu zvakadero. Naiko zvino zvinondinetsa semene. Zvakaoma. Zvakaoma. All right. Thank you very much, caller. Right, caller uya guys, hanzi kwedu kuvariko vakanga vachihura asi vakapesera varikurutana family yese vakuhura family yese mufamily imomo handimwani asi chandodzanya kuti kuchihure guys kana wafunga kuzvikuita izvi unoenda chero shamwari ukaiudza inokurumira guys shamwari chaiyo ukatoitaurira chako chaiko inotokurumira kuti ari kugura uyu nokuti mashamwari edu ariko mazana muzati vanotaura vanototaura kuti tazodai zvikazodai saka zvinonyatsokunetsa vakatori kuti vanhu tiri but haidode but munoiziva guys makambohamena kuti ndizvo here kwazviti zvechokwadi makambozvionawo kuti vakadzi ava vanovhura mabhuranchi vari pavarume vanohura havarambozvo kumanya munozviziva kuti vakadzi vanonyanya kuita zvokuhura chaiko chaiko vanoita zvokuvhura mabhuranchi ava vari pavarume havarambwi iwe mainiya wakadzikama mai mwana unongorambwa uchirambirwa kunzi kwai wabika usai hwakatsva unorambwa ukatoenda kumba kurambwa chaiwo ukatoenda kumba asi ava vanoita izvi chaizvo izvi varipo vakatokonza havana kwavanoenda vachindepi havana kwanobuda vachienda right kana aripo mufona itinzwe guys fona itinzwe fona itinzwe thank you moms Masha thank you moms thank you very much nemasters havarambwi makambozviona vanonyatsa kutohura chava pavarume haarambwi guys unodoramba ega unotobva oga unozoti inini ndakutonyatsobva panapa ndaremba ndaneta ochizoinda iye chabukwai haarambwi kudai haarambwi right fonai ko mwana wangu akachida kufona yambotirai kukwira pakadonha waindepi havarambwi ndo zvandoziva ini havarambwi anenge achimbohura aripo anenge achimboteyaneti aripo murume ndechitotira chidzoi mai mwana aripo haabudi ende harambwi hamene kuti zvinofamba sei harambwi iwe unorambwa zvinakana nebasa resopekesa mabhegi kunzi family meeting ichichichi hanzi mazana unoramba munhere unongochinja kwekuloja hamene ngazvinongoita amen right vari paida varida kufona guys fona itinzwe esikotilda fona itinzwe hanzi handiti vanenge vakadyisa murume mushongo wekuti tube kana pamwe vanenge vasina mbodyisa kana odri kana that is not always the case yekuti vanhu vanongodyisiwa pamwe vanenge vasina ngodyisiwa so fameni azvo naye zvako muroro wokusanya it's not like havana mabranch naye chingofonai guys it's not like hamuna mabranch munawo mabranch right we listen we don't judge it's not like hamuna mabranch munawo handiti ngatinzwei kuti what was the revenge for wakanga waitirwa chii nemurume ura chakanyanya kurwadza chii right kana kuti vacho vakarwadziwa vakahurikwa zvokurwadziswa chaivo chako nevarume chifonai chino usinako kuzomuhurira handitika hazitofona papi magi idzo namba dzakapinwa idzo magi idzo namba dzakapinwapo idzo tasapa pazasi apo pane namba dzakapinwapo ipapapo ndo namba dzachitora namba dzosevhe ofona havadyiswi paya zvokuti murume mukamona gaidzi ainda atotaka kutoseva kumba motwai anenge akatodyiswa anenge akatodyiswa gatifonere avari kufona pi fonere pe musambozvinyepera gaidzi mongo havadyisi ndo vanotopanduka hallo dia zviri tiripo handei ndikuda kutaura panyaya yamapinza ndikunzwa taura yes tikukunzwa taura hatimadzi asingade kuti ndiise chibata mhino kona bata mhino bata mhino confuse the enemy to the confuse the enemy kona bata mhino kana wane tombomira wombofema wobata futi tichinda takadaro handei good taura aizvi
adonha muchichi kuitika nefoni yake. Haasi kuda kuhwikwa, saka tiri kuda kuti abate mhino. Anofanira kubata mhino. Anomaona. Akangobata mhino zvadhakwa, hapana anofa akamudza kuti ndiani. Anenge angobata mhino yake chete. Anenge asatozvijairawo zvokubata mhino zvacho guys. Aiwa kana anenge anofema zve guys. Anenge anofema. Bata mhino wangu, confuse the Eden. Kwazodonha sei bata mhino. Yeah, good. Tuone voice ratochinja completely hande nenyaya. Kana waneta unofema zvuwa usazofa. Tikukuzwa. Wezopinda pamuchato seione muchato. Saka iwewe asikwa kane ndichibvunza Fema, iwewe uri kuti kwakamubata ka199 ane girlfriend akakumbira hake ruregero anti saka ka1 ikapo kabvotovhura branch. But saka iwewe hazvina kuzotorera nguva here kuti uwane branch racho. Saka hamuna kuzobatwa here. Ane asima kwakubatwa akatozvimba muviri. Saka yakazopera sei? Magonyeti ndichakuudzai buda kashanda mubuda palive ukodzoka
unondokutora foni yako ndokutisangane ndokupfeka-pfeka ndokubvada pesiwana edinowani chikaza chititangei life panowani akachisidamba munhu achiita chohori apo kunanaiti saka wakabva watosiyawo nebranch riya zvachose ivavo branch ndakabva ndatosiyana naina rakatekwa-tekwa pabranchi rapitsvaga kuhamba hamba dzangu dzakanyara manje zviswangu wakatsombranzwa kumunonyaka nemurume zvisvangu vakanyara zvekuti apabranchi vangu vatorifanirawo hey right saka kubva ipapo mugere zvakanaka haana kuzobvira aita even nanhasi haaripo ndine zvakanaka mafoni hatisina kana mapasment ene munhu anobatira mikrofoni yake yangu ikatofama ndotodaira hey but akakurumidza kuzviregerera here kuti ndakabata mukadzi wangu wanga achiura ndakamuudza kuti naita revenge kandiwo kandinochinza kuti kuenda kwamakoni kunekwa nekuku nekuku saka ndinoda kuenda kwamakoni nekujambata kana kwamakoni nekuku kusvika kwamakoni ndokumbira kubvunza question ichi ini question yandinongonza ndakanzwawo antika but it's kind of a little bit personal but can I please ask since zviri pashow hanzi neumwe munhu akandiudza kana mukadzi wabva kunovhura branch like let's say murume azvibata sezvamakaita izvozvezvo handika akuzviziva kuti mukadzi wangu ane branch akudai kwanzi munoitwa zvokuitwa zviya zvokuti andikaida kupfidzisa zvokuti anoda kupedzera chonguti kuita kunge akuita competition neuyu branch rakabatwa uri ndizvo here kana munhu akungatiweta ngova zvaimboita izvozvo plus kuti fonire yangu kutariswa asi kutoziva toiri ndamba dzebranji ndandisinotoda musoro dzadziri foni ndatichatombodzisiva hanzi nakone kone mwana wangu waaindiudza hanzi ndandagara ndichingonzi everyday anoita so aindidarika saka ane chinhu chakakura kwai ndaibvunza mubvunzo isingaiti everyday ndaaregerero ari mumba but murume like angava negore rekuti hanzi akuda kuita kuzvikombeya neuyu yuka uyu asipo kwai saka ndaibvunza kuti aita sei mastyle waitwa nekona kuona kuwedzera zvekuwedzera faya kuti ati aite zokuti ndini ndikukunda saka nai ndabvunza kuti ndizvo here zvinoitika aiwa inini izvozvo zvakiitika kuti munhu wakatiza kuti ndine pamai yangu idiki kana kuti meme yangu ndoitwa iriwo kuya pamustori ndakangoitira fani chokwadi chokwadi branje raibata basa branch saka maima saka maima mane magonyeti maenda nemagonyeti maindepi maisanganepi maenda kumaloji alright panenge aripo okay ende iro branch anozviziva kuti mukadzi womunhu network yake irikuita chitisa hello caller yes aiwa but kana magara zvakanaka henyiko zvino zvimuri pari bhokola femi aiwa tinozvinetwork tisa tinozvipudza kana mugere network yake atodona network iri kunetsa paari network iri kunetsa paari zvakaoma hanzi nakola maiwanzi hanzi nakola murume wangu ndakamubata fair achihura neumwe munhu anditika saka ndamubata kudaro ndakarwadziwa because ndasati ndambozviexpecta ndasati ndambosangana nazvo ndakarwadziwa saka ndarwadziwa ndandine munhu akagara achindidawo achingondinyengawo kwai ndobva ndachitonodanana nemunhu uya saka ndadanana nemunhu uya kudaro
kwai ndo patakatochitsvisa manje nemunhu ya kwai takadanana saka inini namba dzemunhu mufesi anzi aidhiraivha matraki saka hanzi namba dzemunhu ndakasevha nezita reshamwari yangu kwai saka one day ndiri kuwacha ndiri panze andika kwai because ndiri kuwacha ndiri panze ndasiya foni mumba kwanzi mufesi ndobva afona handi uyo ari mumba kamurume wake ndobva aona namba yakanzi shamwari handi ndobva aisiya mufesi ndobva aramba achifona kusvika yati ishamwari kai yake mukadzi anoziva zita ndobva anodavira pakunodavira ndobva kwanzi anzwa hello baba wevoice wamwari kusaiti animona vanzwa kuti hello zvekusaiti vepandopa vachitanga kunipfunzana manje kuuya newetatha vanhu vataka kupindura rafu vataka kutukana hanzi vakatukana vanhu vatukana ndobva adropa kwanzi ndichibva ndapinda ndezwa mumba munhu akakafuta kuzvimba chako neshungu kudai so kwai ndobva tanga kuti kuda kuti anoiswa ndobva nanza kuti aiwaka handiti iwewe wakanditira ndikikiri wakanditira uchihure saka ndanchi revenge saka tave squeko zvino kwanzi ndobva kwatogwa line rangu ndobva ratsengwa ndobva zvanzizvo ngatichitangai panyuwani saka pekuti hachisina pekuti anabata baba vaya handimona saka ndo zvanga zvavepo kwanzi but branch iroro raigona basa ende raifamba basa zvekufamba basa ende raitipa mari zvokuti ndangatopinda nemwoyo ende anga kutondida zvokutoti siya muri moko ndikuroore andimona so hanzi pakazongokatwa communication munhu atsenga line ndikapuwa ndikatengwa line nyuwani ndo hanzi ndazvo ndiri live because aiwa ndiri live kuhani kunoku uko tashare chete inongoshare kwese it shares andimona manoda kuona ikuonera ndo zvinyuwani zvakaiswa nasuka izvizvi zvamuri kuona kunge munhu ari live kwese andimona saka ndo zviri kunzi nakolachi ndo zvakaitika and right gaindimbodzosera makozi evamwe vari kufona bheke tinzwi inga zvakaoma hakuna manongohura guides pasina chanenge aitikwa hazviiti unenge uchitotsiva unenge uchitotsiva hakuna munhu anongohura hazviiti ambotrai kuadown unenge uchitotsiva guys kungoti hedu tisu vakadzi mazano tine unhu hwekuti tinozongotuka mubeyo wedu tongochihurire wangochidai handiwana sei but kwanzi namba dzidzai kudzinyora muisa mumwe hembe muwadro muhembe yani ko musi wayo akapfeka hembe yake akaona mune namba ava vachibatifona vangachifona right kona kana mazodai nemuchazofona futi right varipo vamwe vanoda kufona here guys varipo vamwe vanoda kufona here guys varipo vamwe vanoda kufona here hanzi mastaera esonoitwa kubranch here paine mwana wangu yaindiudza nzi murume anga kuti iwe akazobatwa ake nemurume asi vakazogadzana saka murume anga kubvunza every time achimuti he saka iwewe munhu wako aindikunda here anga ane chonchuri chihombe here kuti darika kwandikamuona sokuti izvi pambedha handina action yandokuita konzi asandisi kuita aita sei ndiudze zvawaitwa nemunhu yenditewo ndiudze zvawaitawo nemunhu yendi ndikuitewo handiona munhu kwanzi nepasingafanirwi kuti papinde nyaya yemunhu yetaregerana yanga ichingopinda ichingotogwa kunzi aikuita sei nditi handiona akutozvikombeya like iye nevanhu vaiva nemunhu uya wemukadzi uya wakanga abata chikomba chemukadzi kuti tikatsaka iwe waimusanangurira here kuti murume anoita so handiona waimutsanangurira here kuti chikomba changu chinondidai kana chikomba changu chinondidai kwanza uzozvitauri orit kufonera ari kufona futi kwanza alright hanzi ndise kulive alright ngaitinze audio muri sei ndauyawo nenyaya yangu munovisenyu palive handisina kuita zvekufona inini ndaiva ndakaroorwa murume wangu akazoshaya zvake but ndakaroorwa kudaro sisi melinda ndakaroorwa nemurume aiura zvekuti aigona kuti pazuva airara nevasikana kana 3 zvandaisiva inini semunhu aishanda nepublic aingoti chero wafunga kupfimba aipemba ototi ande kumba uri kutobhadhara room
otoita basa ravo sisimele. Hey. Ndakasvika pakuita mimba yangu ndikabatsirwa mwana. Sisimele munoziva peni yekuti murume ari kuura apa une mwana. Murume ari kubuda mumba udzoka asina masokisi. Hey. Umubvunza kuti masokisi arepi, okuti ndambomabvisa ndandakutsva. Umubvunza kuti ko munotsva nemuchando here vedu wei, okuti sometimes unenge uri busy unoita pressure yekuti unotsva saka ndandabvisa masokisi. So one day ndakazomuti, do you know kuti zvauri kuita hakuna asingagoni kuzviita here? Ndobva nditi kana wangozviita kamunhu unorambwa. Ndobva ndamuti I'm warning you, zvauri kuita I can do it. Ndakanyatsomuudza. Ende kana ndatanga haundidzori, iwe ndiwo uchatozodzikama kuti ndikwanisewo kudzikama. Ndobva nditi ita. Sisimele ndakachovha gore ndamupa warning kudaro. Unoziva kuti unenge wakuda attention boss, kana une mwana kana unogona kumbopa mwana attention. But zvinhu zvanga zvatanga ndisati atombova nemwana. Saka ndangoti arega nikupa zvangu mwana wangu attention yese, so murume achingoita mabasa ake ko ndingazvinetsere kuchipa munhu pressure. Ndakarera mwana wangu Sisimele akachovha 1 year. Ndobva ndazosangana nemunhu wandakasangana naye. Ndobva ndamubudira pachena ndikati, you know what, inini handisi kuda kuita zverudo chairwo chairwo, but I just want revenge zviri kuitwa nemurume wangu, so usandibatirire pandiri, handisi kuda. Ende munhu aitwa mukomana jaya risina kana mukadzi asina kana mwana Sisimele andakawana akangoti it's fine, maybe tokona kutozowirirana, maybe ukarambana nemurume wako totoroorana. Ndakati handisina kusvika ikoko, ini ndinoda kurevhenja. Sisimele ndakatanga kuita zvandaita. Ndaiti weekend ndabva kubasa iri Saturday masikati ndaendesa mwana Samuel ndoenda ndonoona munhu wangu achidzoka Sisimele. Inini ndiri munhu yekuti Sisimele ndikanyatsonakirwa zvangu pambedha apa pabonda apa tikanyatsofadzana chaiko kana uchindiziva chaiko you can notice my eyes kuti kune kwabviwa. Saka semunhu aiziva munhu wake, one day akati ndadzoka apa ndanga ndapera zvangu ndanodzotiswa tuwaini, first time yekunomwiswa waini ikoko. Akanditi kumaziso ako, ndikati ndandichimwa waini. Zvikanzi wangachimwa waini? Zvikanzi it's not wine chete. Ndikati saka chimwe chii? Zvikanzi une zvawaita. Ndobva ndamupindura ndikati ndakakuti kana ndakurevhenja iwe ndo uchadzikama. Ndozvandakamupindura. Ndobva ndatofuga zvangu kublanketi rangu ndakadaro. Murume haana kurara usiku, unotomunzwa kuti munhu haana kurara. Ini ndo ndaingowa pafoni ndichichata nemunhu wangu uya, chiti munhu wangu uya zvandanonzwa kunenge wagara akamuruma murume anenge angoita zvokukubhabhadzira zvezviya because anenge achiguta kunzeka zvaizvongoti ningobhabhadzira semunhu ari kukomplaina. Inini musi uyo ndandachifadzwa manje chaiko ukuku. Sisimele ndakachovha nemunhu wangu, takachovha. One day ndobva azongonditi mukadzi wangu rinozongosvika pakufa, ndaneta. Ndikati waneta nei? Zvikanzi I know ndakakurwadzisa and I can see kuti uri kuhura. Ndikati inga ndakagara ndakuudza, ndasingambomuvadziri. Ndakamuudza ndikati ndakagara ndakuudza kuti kana ndakurevhenja iwe ndo uchadzikama, kuti inini ndikwanisewo kuchidzikama. Sisimele murume akadzikama. Ndakasvika pakunzi nevanhu vaimuziva, because vanhu vaitomuziva zvishuwa kuti ihure chairo chairo. Zvamunoti Father Diaries havasviki ipapo kana takutaura pavarume vanohura. Vana mhofuke nehura Sisimele. Vanhu vakasvika pakundibvunza kuti wakaenda kun'anga ipi, oro wakaenda kumuprofita upi, oro chechi ipi zvayo pasta vakakubatsira. Ndaingoti kuvanhu munhu anozongosvika pakuneta. Hakuna munhu anosvika pakusaneta nemabasa ake. Unongosvika pakuneta nemabasa kwangoti ndisiyana nemabasa angu. But ndakamudzikamisa. Ndakamuudza and aitoziva kuti kana ndataura.
ndochinhu chaiziva ichocho ende kuti zvinhu zvaari kutaura afaka kunyepera ende anozviita indi ndo zvandinotori akadzikama sisimeli akazosvikake pakufa but anga adzikama tachigarisana ini nemanje kuti ndicharega branch ranga singaregeki sisimeli ndiri kunyeperai ndandanguti ndikaona mukana ndoenda but murume anga achidzikama ini nemanje akudzikama kwakazoramba nanhasi nemunhu wetinokufambidzana akasvika pakuroora atova nevana vaviri izvozvi asi tinongofambidzana zvinhu zvadarika 15 years sinozvisinere tichingoita zvedu apo neapo asi everyday maybe after some maybe 4 months 5 months tichingotora zvedu pafoni tozoti ashimadhuda kuona toonana ini ndakaita revenge murume akadzikama nekuti ndandachirwadziwawo nechihuri chemurume. Hey, apedza here footnote. Hey, yapade yanga anyazota kufona kana sitawirira right. Pane anyona kanzi maridzo yanhasi yesi trainers haisiriyo. Hatina maridzo yataicha my sister. Here on diaries, let me tell you what diaries is all about. We talk about stories that are untold stories. Things that are considered to be a taboo in our country. And we talk about them. So, tinodzidzisana zvakanaka, yes. But that does not mean tidzisana zvamudzimba. Vakadzi havasikuhura kunze uko. Vanotoriko vari kutohura, and we cannot ignore that. Andika, vari kutoita, andika, based on their own reasons that tiri kuda kusiva nhasi. So it's not always that we come here kuchita holy. We are not holy. And we are not perfect. Yes, but we know obviously. Then it shows okay, we already ignore because the diaries no diaries is very interesting, guys. We talk about everything, especially pano tinoyato dzivia handi mona toto dzitaura nasi ila vasingasipi mukana every day tosipa vakadziva vanhu mukanaka tichivatsiura tichivadi nasi idhene kuti tibonzwa kuti sei vari revenge diaries iyi chii chakakonzeresa ndepapi pakaita kuti vasvike pakuita zvavari kuita. They also need to be heard. So today is the day. We are here. We are not going to ignore about it. No, let them talk. Antika ngavataure because vanhu vanenge vasvika pakurwadziswa andimona, and then kana varwadziswa vanofanira kuti vataure. The platform, we give platform to everyone. Andimona pano tinotokuruta idzodzo dzinonzi hadzikutaurwa kushoko, pano tinodzivhiya right. Tikaizosere koli yauyu ivoice note ratumigwa iro kwanzi nanhasi nakona nebranchi rangu ndichinaro murume akazofa asi akafa dzikama asina ndakwanisa kuzorega saka mobata handika mobata point yakona yataura haana kuzogona kurega branch antimaona nokuti akanga atotanga saka zvave kwauri and kana uchida marriage yako don't ever consider opening the branch because unogona kuzotadza kusiya branch kwaya pakazongoitika kuti murume akafa andimona asi branch anzirambe kusvika pakutozoroora branch ndikaitawo mukadzi waro andimona branch ririko haririko ratove nevana 2 but apo neapo anotongouya ndotongoda kufunga mumwe wangu votoitisana andimona Simeli ndakavhura hombe fona and children, the number is there. Fona idei renyu nhasi uyai mutaure pana patina patinobatirira tinotaura nyaya zviri tinoita zviri fair. Munhu nemusi chero kuine muroyi chaiye anoti ndiri kudya vanhu ndiripo ini ndiri kuroya tinokupa platform kuti uya utiudze kuti uri kuroya sei, wakadya vangani, wakaroya ani, because they also needs to be heard varoya tinoita yese pano andika yes. Saka right guys, vari kuda kufona please mukana ndiwoyu fonai. Inini regai ndibokudza zvandakaita ini pano chiregai ndichitotanga inini pano ndigere pano ndoziva kuti ichazondipisa pamberi apo asi it's the truth yo handichinga it's the truth handiti guys kana uchinge wazohurigwa nemurume mamu wakona apa example luka kana wazohurigwa nemurume unosvika pano pakundosvika pakudhamba wosvika pakudza kuti I don't care handika chiri kuitika chaitika handiti hazvirevo kuti ndakagarirawo pamusoro pechiri
ndine chi1 chihandipoti alright chika ndipotora kufona tsada kudzaiya vari kufona ndikaiti vadzoseri kana vatozodiyo tozoida takaenda takadaro hatidi kuzvita masaint pano guys we are not saints. Hello caller. Caller, hello. Hello. Yes caller, how are you? Ina ndichazvisimeli kuti irevenge here yandakaita oro ndakutoroya. Makaitei? Pane munhu akandirwadzisa. Takaita 5 years yese tichidanana. Saka pane rechi6 ndobva tadecida kuti ngatigare teshe. Takamugara teshe 1 year. Ndobva ndokune imwe nyika uko. Ndobva achiafrica ndimboenda kumusha wati ndobva asvika achiroora ikoko. Ndobva atouya akapfeka zvimabhegi zvake akaenda. Handina kumbomurwisa, handina kumbomuita sei. Asi ndakangomuudza kuti uchatambura ende pachaita nhamo 3 kumba kwenyu gore risati rapera. Muri kundinzwa? Ndatere. Saka munhu uya wanga ndoroora uya akabva aita nhumbu fast. Akati achibara mwana achifa. Hapana mboita kana 4 months mai vake vachifa murume iyeye. Achidaro mukadzi uya wanga akashakirwa nemwana uya ndobva amubvisa kunyika kwavo kuti auye. Kana muchiziva bhazi riya rakamboita accident richibva kune imwe nyika manje apa. Mukadzi yandokufa futi. Saka handichazivi kuti irevenge yandakaita nemwoyo here kana kuti pamwe pachona zvazvinoita handizozivi hangu, but chandinoziva zvinoita sometimes iwoyo mwoyo unoroya, muromo unoroya zvakare. Handizozivi hangu pakesi yenyu kuti imi hamunawo here pamakati pfei kwana achihuruku, hamuna kumbosvika kukole. Sisimeli ine handiende kuchechi, handiende kun'anga, handiende kana kumasowe. Ndongobhilivha kuti kudenga kuna Mwari chete. Ndoita. Saka you never, asi before, hamusati mamboitira umwe munhu kutsamwira umwe munhu akaita something here, akaona chimwe chinhu hamusati? Saka hamuroyi. Ingotaura zvokumutyisidzira kaini. What's powerful. And ukataura especially chibuda deep from your heart. Ukakesa mumbozviita. Ukakesa munhu guys mumbozviita from the heart straight. Kuti ndiri kukesa munhu from the heart. Munotoona imi makangana munhu yeye munotoona pachiitika something. Mugoshaya kuti zvinofamba semashoko ane simba mugare makazviziva guys. Masoko ane simba. Handifungi kuti kana usina kubata hako nezvozoita una kubata. Mushoko rakatoita iroro kesi iyoyo ndo yakaacta. Handikuri kuziva bhazi rakaita accident manje. Mukadzi wake akafira mubhazi ropo. Saka ini wakandisira wacho. Saka izvi asati adzoka kuchiuya. Asati auya. Rega ndipo foni yangu. Alright. Vakakesa munhu nemashoko. Vakakesa munhu nemashoko. Kwai sisimeni no don't talk yours. Nai nyama koma ita sei. Yangu pamberi zvevanhu kumashure. Kuti hazvina kuitika here, yakaitika. Hati tinokutaura nyaya dzedu toga guys. Yakaitika, it's not like ndiro zvandiri kuita, asi ndakazviita handina hangu kuzonyatsokuvhura branch guys. Ndinoda kukuudza handikutaura nyaya dze-revenge diaries. Handi ndizvo, revenge diaries. Handiti. Saka listen to my story. Handika, it's a story yakatoitika. Muno then. Handiti, inguva izvozvi 4:20. Babiri kwangwani ngachitopinda manje. Ndontowana ndiri pakati pekutoitaura. Right. Kumasure uko hamwe makore so kumasure uko vatanga ndani akupita kusukuma mweziyo nyange mazuva Veronica guys ko Veronica guys ko Veronica wakandishungurudza zvini guys Veronica wakandishungurudza no manyama. Listen to the story, listen azvireve kuti kana ndikataura what I did andika if you respect me you will not respect me. You have to understand where I came from and where I'm coming from. Handiti, ukagara pasi ukanatsa kuteerera ndichitaura inini ndiri paspotlight. Vakadzi vari paspotlight, vanhu vari paspotlight kazhinji havatauri nyaya dzavo. My sister, ugare makazviziva. Vanhu vari paspotlight kashoma kuuya nesara kuti guys ndahurigwa kashoma. Inini ndipo pandinotowana solace. That's where I find comfort.
zvekuzoti vazozvitora vakanozviplaya vakazonozvituka nazvo nezvavo but ndo pandinodururirawo handitika ndinoti ndiri munhu wenyama ndinoexplode ka zviri kunzi hazvitaurwi usamufumure muri ko iye panenge achihura ndingasingandifumure here kunzoko anenge achimhanya achihura haasi kundifumura ine handisi kuhura ndigere kumba handimaona asi ari kudini futi ungatodaro ndogona kutomufonera izvozvo Veronica ndimbomufonera kuti how are you feeling guys zvadi madays aVeronica paya kom Veronica wakandiningirira wakandishungurudza zvaimi guys munongowa haikona baba mupendi uya saka papa guys andina hakuudza ndikati zvinhu zvakanga zvichingobuda zvichitobuda mumba ini kana kuzviona iwe mukadzi ari mumba andika hauzvioni guys kuti munhu ari kutorova pasi atoenda unochiona sokuti zvinhu unochiona kuti zvinhu zviri mumba izvo munhu hembe indakazoona kuti hembe vamusina musi wokudzoka dzaakaisa mapepa kuti kudzoka ngauko hembe dzadziripi kunaiona sokuti dzirimo wani imo musina handimaona right saka zvadini paya saka mozati kana ndishora nevanhu makamboroorwa mukabuda mudzimba vamwe venyu murimo mudzimba imimi muri kunyatsotozviziva zvandiri kutaura izvi mazuva acho ekutanga kana murume asimo mumba guys unoti ukabatwa nehopo ukarara paunopepukira unogona kupepuka uchivhunduka kana kuma12 kuma1 uchitofunga ndararama hours akawanda usina kurara haurari saka ndaita ndikarara like guys ameza zvinoita so kana uchihurigwa mazano pane unainga pasitikenika unopera power so hanimaona wapera power unoda kuzvibvisa pavanhu ameno kana variko vaita seni ndisati ndaginda goriya guys ndaizvibvisa pavanhu saka ndaiti ivi ndaigona kusiya vana vacho naTV andikati naanti ndokwira ndoenda bedroom angu ndonoti zii votofunga kuti munhu akarara andimaona ini ndisina kurara unenge urimo uchifunga guys ugotaka kubudisa musodzi handisi kutaura fiction dzamusina kupinda apa ndikutaura zvinhu zvamunoziva tiri vakadzi tese handika hakuna anozonzi uyu ari exceptional ati kudini handiti titaura chokwadi ndopinda mami handi ndaitopinda ndobva ndasvikira dho vanhu votofunga kuti mamba ndanorara handika ina ndinaurara TV irimo iri kutaura handisi kutomboteerera zvari kutaura handisi kuona zviri kuitika muTV ndine pfungwa dzangu ndega watinga kufunga zvako handika musodzi pamwe chakakubuda ichienda papilo paya handika wotadza kuti ndodini woda womboburuka pambedha wopfugama handiona wodai woda kunge uri kunamata woremegwa handimaona wodzokera hesi Chantel Davis wodzokera pamusoro pembedha paya wotinga kuchema handika apa notukanzwa noisa tigirikiti handikana wodongorera makanga musinga wachiembe Debra ndina anti ndaive naanti penyu life yangu yese ndaive naanti kumba kwangu zvawaiona saka normally amene zvazvinoita so I don't know zvazvinoita amene zvazvinoita handizivi zvazvinoita panguva iyoyo I don't know but hembe ndasingadzione vanisoti dzirimo amene zvinhu zvaifamba sei animaona right ukawata tigwidhigwidhira panzi chati kuenda kunge gedhoko handika wonzwa kunge mota wotodongorera otomuka wotodongorera wotonasoti ndivo wopedza kuti nyaya dzokubata 2 hours paunonosvinura handika unotasoti warara kana 6 hours wotoza time wona dzikuti 12 iwowatara wambononoka kausina kubata chimbosvinura wavata kana na 10 dzatove 12 wambukazve hanzi mutaura inini here hapana munhu asingazi kuda ndiri kutsvaga kuda KM undibate kuwhatsapp ndikutokutsvaga kuseruko hanimona wotarisa panze guys handi pamwe pacho unotobuda panze kunobata kudai kuchidongorera kudai kuchidongorera mhepo waukuitira izvi ari kuridza ngonono kana kuti akatokwira ari pamusoro pemwe mukadzi guys iwewo ndori kushungurudzika wobuda panze unodongorera kuti kuda kudai akuya wadongorera kudai hanimona guys sezvineiwo saka ndazosvika pakuti pai ndakasvinura kudaro ndobva ndaita vamwe baba vakauya kuinbox kwangu guys baba vauya kuinbox kwangu kudhara kufacebook muri sei ndobva vata vangu nditi taingomhorisana tichingotaura handimaona baba vaya but musi uyo vakanditi iyu sei musina kubata at this time handiwana why are you not sleeping at this time ndobva ndangoti makamboita guys kuti unosangana nekuti unongotaura dambudziko rako kune munhu usingazivi so kana wakanyanya kuremegwa especially nyaya dzechihure chamunoti chevarume chamuri kuti henyu kwaisataure zvevegetarians izvi unoudza munhu problem wausingazivi problem yako dambudziko unongomudururira so zvandoita zvezvikanyiko kudururirai handimaona kana ndakashotwa paya unoudza ndobva ndati kuna baba vaye ndikati
ndikutadza kuraraona zvikanzi indava ndaingotajaira kutaura navo handiti kuwhatsapp kumessenger handiti ndikati pane zvekundinetsa zvikanzi chii handika babaandibvatokati kupota kuti tandigere pane nyaya dzechiureki zvakopa tandigere pane kuti yangaito zvanainoitwa kuzeogurunedumbu rangaidesero zvaranga rototsva ndakagara pano ndatokurumidza kutowa hanimona zvikanzi namudhara uya uya zvikanzi namudhara nabhuti vaya zvikanzi alright au address nyaya yako ndoiadresa rega ndimbopedza yangu rega anyora nyaya yake au address it mina ndimupinduri right zvikanzi vatoona kakuti chizvo guys vatoona kuti vatoona kuti munhu uyu panenge pane problem handimona zvikanzi haiwa yakasaka yanya kutsva zvayo yanga ichitanga ndifunga kutotsva zvikanzi nhamba dzangu idzo dzewhatsapp handiti titaure apa ndina ndokuziva kuti muri sei hano hai munhu anondifolowa hanimona munhu wekuti ifriend yangu kwete ndifolowa ifriend ari pafriend list yangu hanimona zvekuti unongoaccepta zvazvi hanimona kuti handinei navo like tinotaurawo dzimwe nyayawo like things like that stuff like that bo paya vatoti yakuwhatsapp are you okay my sister handimona my sister ka ndikati my brother I'm not okay zvikanzi munogara kupi nokuti ndikuona tichi muri mutaundi yandiri ndikati munogara muno here zvikanzi ndogara muno kwakuti ndandogara kupi ndikati wo zvikanzi ndikati andogara muno kwakati ndatovaudza hanimona zvikanzi but ndoziva kuti muri married kainini saka how come this time you're not sleeping ndobva ndongoti ndine problem hanimona zvikanzi problem ndei hanimona hamuna ari konsendi apa munotsana ari kubasa hanimona inini ndakasvinira dzatori kuma2 idzi hanimona ndakangomirirawo ndozoti akatoinda hake asi ndakangomirirawo handimona ndikati pane nyaya iri kuitika ndobva ndachimutsanangurira ndikati kune munhu murume akanyenga munhu unoivheronika kudii ndataura paya handimona zvikanzi sorry ako my sister handimona but ende varume dzimwe nguva tinombobhaisa so handimona kasi murume neubhisa hwamunawo so mutori bhisa kaimi handimona shuwa munhu anenge achida munhu ndikati bva kutondisetsawo bhudhi vayawo ndakutobhlasha guys ndakutobhlasha ndakutobhlasha akanditi vatonditi shuwa uri bhisa guys ndikati wo zvikanzi ndikati zvikanzi but ndo zvinoita varume don't worry andimaona don't worry ini ndo zvinoita varume ndobva ndati zvakangooma kudidi vachasekuti vakunipa zvimashoko zvekamfoti ndikati alright ndazvinzwa paipai ndobva vatondisendera vhesi handimona zvikanzi mboverengai moenda kuchechi imimi imboverengai bhaibheri apa handika munokwanisa kubatsirika ndikati ko imimi makanikirira makasvinurawo this time zvikanzi awa ini ndiri kubasa handika vaishandavo vamene kumabaini kuku kumabasa kwavaishanda ndakati alright bo ndapuwa vhesi iya ndatotora bhuku apana kuteerera munetita stranger guys handizivi ndapuwa bhuku bhaibheri ndatora bhaibheri ndaverenga zveshuwa ndakatowana comfort tarachoka bhaibheri mamari nevhesi iyoyo ndatoriiwo paya ndakatowana simba rekutomuka ndikatoona amata ndobva ndaida norara ndarara paya meno zvatodarika hanimona mangwanazve yatove rutini kai guys hauvati yatove rutini iyi you can't sleep hanimona mangwanazve ndiri kudii ndakadriva inenge ichionesa kuti ndiri online vauya zvikanzi why are you still online hana kuuya ndikati unogouya munhu unoinda uzongouya ka1 achiinda handimona ini panotouya if aidzoka sapo pandongoona ikoya ndakamirira nebhurumu ndiri kuseri kwejo handimona zvikanzi zvakangoma varume bhuti vaivachitangavo takutotanga kutoshiya maproblem vakutondidzawo kuti ininiwo mukadzi akazotiza akaenda kuuk bla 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 chichi ndine vana vanguwo zvikazodidi kutondiudza paya asi hapana munhu anyenga munhu apa guys handina kunyengwa
ani muri kuhwisisa handida kunyengwa vari kungotaura vaneni bhuta handimoda baba vangwari munhu mukuru zera rangu vangoti kuri kujola yakaitwa good size kuri kujola he was a perfect size handimoda because vanga vari mukuru kwandiri one zvima 2-3 years handimoda saka vanga vari mukuru pakujola chaiko vanga toripo zvadini paina bhuti vaya takatoshiya nhamo dzedu nabhuti vaya ndikati zvakaoma shuwa zvikazi tatoshiya bhuti vaya vakapesera vatove bhururu wangu guys kwai histori yenyu moifarira nhati ndakamboitaura ndikababaasikana ndinenge ndakamboitaura stori ndinenge ndakamboitaura zvikanzi nabhuti vaya tatove mabhururu guys we are not friends handimoona tatove mashamwari handimoona bhuti vaya vakatanga kutondiudza zvokuti iyo zvine zvinodadana nemwe musikana wedana nemwe munhu pafacebook apa asachetaura hangu zita rake dana nemwe munhu akanzi mukazomutarisa chichichichi handimoona ari sei kutari sei munhu nditona ndonotasa munhu inototi ndave nepainkiller guys handisi kujola handi muri kuona but ndave nepainkiller now I have somebody who listens to me handiti that gepu riyariya rakavhurika rakasiyiwa nababa vekwangu kuti ivo vakaenda kugirlfriend handiti pave nemunhu ari kundipa hasi boyfriend yangu but ari kundipa a shoulder handiti ari kundivigira nyaya dzinotapira ari kundivigira nyaya dzinonakidza handiti ndakutosekawo remember guys ndatotanga kuona ndakutoona ndikikiri musikana ichoti sofoti chichi zvonanzikanzi tikutonesana chida kutosendana zvinotodidididi bo hanimaona vokuti chaiva kutoita atika but vayavazotanga manje mbicha nambicha ati inini my sister ka my feelings atodi atobata my sister guys anzime vakamboitaura ana ndakangamba ndakamboitaura saka ndakamboitaura ndikudzokorodza asi my feelings atobata my sister chichi ndotokudai what ini no zvokudana hasati ndasvika ipapo zvokuti ndinoda kudanana nemunhu hana yangu yaibva yarova guys ini ndotofunga kuti ndakatounge ndakatojekisiwa chaiko guys ndakatochika bcause ndo time yandanga kurova revenge diaries iri strong iyoyo handimona apa munhu uyu wandiri kutaura uyu baba bhutotorana vava vanga vane mhasoro dzakadai guys ndivave jimu vaya vanga vari mhasoro guys munongowarimi vanga vari mhasoro vari fiti zvikanzi ndine jimu chiva ndikati zvekudanana kana aiwa hasi ndasvika ipapo zvokuti ndingada zvekudanana nemunhu ndichiri munhu ari married bhuti vanisoma ndikati zvekudanana tora chokwadi pamberi pamwari kana bhuti makanditarisa taurai chokwadi mucomment section ndikajamuka ndikati what I can offer is just friendship like zvataingoita saka vakoma ndiri palive sorry sure andimona zvikanzi saka bhuti vaitoti kana dzimunguva 1 o'clock 2 o'clock ndiri kumba vati nditora mavidhio call kana vari kubasa votoita video call tototaura nyaya guys ine ndiri machira apa ndakutoacta life yeusingle ka I'm married but I'm acting like a single because the husband is not there, he's in another woman's arms. Ndo maari guys, this is how men hate us sometimes. Mukadzi andika inida kuti go video call andika ne dude andimona it was not going to go there kokeli wasvika sei pano because we know tiri kupeji rimwe because I know kuti I blocked you my sister, you hate me for I don't know for what, you always take negative about me, so I said you know what, I just want peace, let me just block. But anyway, it's another page, I'm not gonna block you, I'll just leave you to be and it can enjoy the show like everybody else, right? Ndikati ndivaya apa iduduka but vaya ora ichoita video call ndikatotakatongata zvangu ndirimo but vaya ndakaramba guys amene umuza kuti ndichikudika handizivi apa ndo pane pakunyetsopisa mujolo guys ndakaramba kuti ndirane nabhuti ndikati no, what I can offer is just friendship andika ndokwanisa totsvagira musikana pane munhu ndakabva ndaapproach ngati unoda here kumuchinda ndibva ndavanyengera ivo bhuti vaya kuda vakazotaura nemusikakadzi yakusere kana kuti havana ameno anomona but inini andika vakandipa impression yekuti nditomukwa muri kunesa ndinodai mimi iwe ndiwe wandiri kuda antimaona, so ini ndichingoti no dananai nemunhu uyu but ndinoona sekuti pamwe zvaingoitirawo ini kuseri kuti wakazodivo wakazodana nemunhu wavo handimaona aindobva ndasika madziro paindobva ndaramba kati friendship but imavidhio call aitoitika handimaona aitoitika mavidhio call votondiona tichitotaura nyaya tichitoseka wotofara kuti nendafara I saw your face and ndanakiro nendafara you know blah blah blah. I'm doing that
I'm alone at home. This is 2 midnight. This is 12 midnight. I'm alone. The husband is not coming back. He's gone. And 1 week as numbers kakumba. Antimaona. Sa kuchema kwa nani manje. Kuchema kwa nani because ndikuzoti buru wangu achandifonera. Buru wangu titi angatopinda murudo angatozvona tiri relationship here. I don't know. But I still maintained that friendship in him. Right. Mutaoni matirikao. Unaenda kujimu kupi? Budaya kuti inini naimbo posta muchinda kujimu muchinda ndikati my spirit is low. She can't go back to the gym. Handiti ndikati pati vari right. Vacho ndikonvinza dzokera kujimu so kuti vaya tatoshuwa ndazvoti asi you can keep yourself busy. Ndamuka ndatoenda kuningikiri, ndatoenda kuregister kujimu kana ndatonosvika patara ndakuenda kujimu. One day nditorimo mujimu mazondibvunza mumwe musi wozvo kanzondikati nditoenda kubva kujimu ndatodaidai andika ndiri kujimu. Vauyawo vabva kujimu yavo vatoyawo kujimu kuya. Handimona. Ndakuti vaona mujimu kati tasakambosangana kapa taingonana pamafoni. Handiti apa tikati no ndiye mani munhu iye anatoona kudhara kuti ndivo ava my sister. Handimona atoona kudhara. Ndobva kati hai ndikati ndachitofananidzira finally pepe atatomhoresana tatofara paya. Handimona tatomhoresana pepe tatofara paya tatodi gym inotikanza and I knew so I surprised kuti ndimbo yako gym aiwa manotiwa isina ndakagara ndiri munhu wegym kubva kudhara. Gym kubva kudhara ndiri munhu wegym kubva kare ndiri munhu wegym nanhasi ndinongoita andiwana ndingori munhu wegym. Zvikanzi vatoya kujimu kwangu kwekuya zvikanzi ndatotirega ndiuye kuno ndirijeste kunoku. Okay zvikanzi because ndakugara kusaidhi kunoku kudhuze nekujimu ikoko ndokwandakugara. Ndikati kupi pakutondudza paseri pejimu kwandaijima kuya paseriwo ndikuzama kudhuze nekwedu kuno kwatoo zvikanzi ndokwanda kutogasana ndinoti jimu rega nditouya pano takutojima muya. Saka ivo sevanhu vave vechirumeka vaitawo zvemasimbi yandiva ndinge vari kusection yemasimbi ini ndienderewo kuvakadzi kumaweights angu echikadzi zvandogona. Anomona vakundawo jimu yavo nditawo jimu yangu paya habo handika totopedza ndakwenda nzvadzi yangu my friend chichichi pamwe totombogara panze tichitaura nyaya takamira panze totobhuta nyaya kana 30 minutes ibharira nyaya handika ndopinda motikari mangu ndoinda handika iwo pindawo voinda handika pamwe pacho mafoni pamwe pacho wototifonera tototaura nyaya dzedu taikutaura nyaya. Anomona like ordinary nyaya guys but ndofunga bhudhi yavo vakatozvona kuti ndatowina chiri murudo ndokutozopinda chete. Anomona because ini kwandiri ndakango I maintained that friend kuti no mozati guys kana ukaenza kurwadziswa chaiko haudi zvokujola haudi kujola mene kuti takasiyana iri wamwe hautodi zvachasokona chinhu chinonzi zvokuti ufunge wedziroro hazviiti. Hanzi saka mabasana ndaiziva zvokuti vari kupi ndaiziva saka ndingatevera kuenda kunogone munhu here ndaiziva kuti vari kuna Veronica Veronica anga public here isiri secret Veronica ndiudza kana movements saka ndaitoziva saka ndaitevera ndaidini munhu aita decision murume mukuru kaita decision kuti ndoda kubuda nogara itako waenda hakezvo ndingasara round gere kumba mangu saka ndobuda ndodini pana thank you the masters aoneni. Handimona tatowirana bhuta takatowirana kana bhuta yava musikanzi handei kuwimbi kunodya breakfast handei tatoenda kuwimbi paya tatodya haikonanya ya ivo kuti havachatombozva zvokuti vachata nyaya dzemagirlfriend chikwandiri mutisa kunge munhu asina girlfriend kunge chi. Handimona ndikangotiwo amene ukoko handimazvona tikutosangana jinda kutofara takutodini umwe musi pebva nditi pamwe papo pandinogara paseri apo mungopfuura neko. Handimona papa ndipatiza kuti nepachikoro jimi iri kuseri chikoro chiri apa ivo vanogara kuseri ndobva ndati alright handi ndobva vatoti tipa nhamba yakati umwe musi pebva ndatopfuura nekuenda kungoona nhamba iyaya vakandiudza iya ndikatoti nhamba yandei vanozvidarikira ndikaenda kwandakaita. Handimona right saka rimwe day ndikuenda notora mwana kuchikoro handi kaka angati crash keri ndinotora mwana kuchikoro ndobva ndatoona ndakurumidzisa nditi vandaibva ndakabva kujimu ndakurumidzisa ndikati ndobva ndatovafondera ndikati muripi zvikanzi ndiriko. Handimona nhasi handakuenda kupasi ndikati ndikupfuura neko. Handimona chikoro paseri kanga ndakurumidza chikoro pautora mwana na1 but vanjedza kuma12 kungomira zvikanzi nditoripo ndikati budai pagete ndatosvika ndamira pagete papo. Handimona ndatosvika ndamira pagete papo paya vatouya ini ndakatogara mota yavanenge vakamira panze apa handakubva ndakapinda pamauto rachokwadi vaimira padhoo apa ini ndigere mota
tobvarira nyaya topisa nyaya hanimona ndotobuda ndototi pindai kana mamurambira kuti mumba kana ndipindi mumba handipindi mumba ndairamba kupinda vaigara voga mumba ndairamba kupinda totaura paichipo papai handimona dzimwe nguva votoende kodringi totoomwa takaviri ndigere mumota ndotobuda panze togara kumasure handimona magezi wainde famba neamaroko ndifamba neamaroko saka ndaigara kumasure kwandi open track totogara masure totaura nyaya zvedu pashi pane zvotopera handimona saka kazhinji ndangotika kana varipo ndikangokurumidza kuda chikoro bhururu wangu kai handimona atove friend yangu zveshuwa ndaitogona tofura nekumba kwavo inini manje guys zvinhu zvatagwana koda uyu ane friend yangu andika ndatove kumufarira sei ndatomutora seshamwari yangu because haasi kundibetreya handimona heis there pese panoita muso waiti wakafura nekumba ndaitovafonera ndoti shaz nhasapfuura auya nepano ko ichi chaitika ndotomuudza kuti zvazodai zvikazodai tatukana tadai so ndandatove neconfidant yangu I had somebody that I would pour out whatever that was going on in my life now. Remember ndandisina friend ndandisina chinasina ndatove nabhuru wangu ushu ndiwo ndatove naye handimona saka angatove piritsi rangu handimona so you were not physically no moyo wangu no, not at all Natasha, not at all. Pandiri ndakatoona munhu avhara gap handiwana wokuti now I can talk to ndinoseka because I missed kuseka as I'm telling you kuti inini I secluded myself from people ndanda kuda kugara ndega ndandisingazogoni kufamba cheko chakuti ndibude andi ndanda kutonge ndikutondesa self esteem now there comes somebody andika anonditaura neni ndakutosekawo nyaya ndakutozati kunoseka kunofara you know things like that zvandandakombisa zvo zvandaimboitwa nemurume wangu hazvisipo zvaenda kumwe handiona saka I felt like atokuvhara ake gap handiona but not in a romantic way. You get what I'm saying? Not in a romantic way. Bo tutoera inini manje zvatagwana kola shashia andika mudhara ava vazoti vauya munoza munhu anohura haadi kuhurikwa mugare makazviziva izvozvo munhu anochita haadi kuchitirwa andi muri kuona haadi kuchitirwa right saka iye mudhara wangu uyu anga nesisitemu kuti anzi enji ndopika namai vangu vari kumutapa kudai unombofona matako mashanu zita rako unombofona ubata mhino saka zvavanga kuita manje vanga kuti anti munoza mira ndikudze vakadzi apashayikwi vakafanana neni zvaita flirting obviously yanga iripo flirting was there but inini kwandiri it was not ndandisina mweya iwoyo kudaro ndakatozviita papadei ndakatobatwa one day because ndaitozozvitira thing andiona right saka munoziva kuti munhu kana achikuhurira guys anoda kukuona uri chikorobho vakadzi vanohurikwa nevarume ndikunyeka iri anoda kukuona uri chikorobho anoda kukuona uchichema anoda kukuona uri munhu anongori miserable. Remember this is the person who aiti kana kauya kumba anditi anoona nditi ndaihwisa tsitsi I started losing weight. And this kurara can remember guys. I started losing weight. Kubuda mabonzo cheo. He would why is not munari happy kukona ukaluza mabonzo. Oh yeah, antika. Only 2 seconds. Antika. Osi akanda mare pa dressing table up. Kana tikati obuda woyenda. Anti maona. Ongo bula chitika na njambo enda notenga dora otorowa zvatovharana. Atorowa pass. And so now akuuya kumba andika akuona ndakageza ndakaisa lipstick andika ndini happy ndiri kutodya aibvana kuti mama vasi kudya mama vari kundinya chikafu vari kurova andika mune mabox ematake away mumba and then munhu started like what is going on oga ndakudza ichokwadi ini yeah this is my story that I'm telling you andika but to those who can relate you guys you know I see rocket science munozviziva and then munhu atitongona to know something saka pfungwa dzemurume dzinomhanyirepi kuti munhu ari kuhura the first thing that comes to his mind rika ndinobata foni ndokwandinobata zvinhu anditi ine handisi kuhura asi ndine shamwari yangu yandiri kufleta nayo yandiri kufara nayo andika titori bho ndiri bho ndabho handisina pressure ndabho handimaona enjini ndikarabidzikodzokera masoro nyaya ndakamboita chanotsvaga life chino chanoona right aona kuti something manje andika zvakurwadza ataka
kuya Dr. Mazauta anga singabvunzi panga bveke chitonga ofeya vana nekufeya anti vambobuda vakaindepi vafamba sei vazodini and ndandine shop ndandisingasaende kushop guys because of self-esteem yanga yalo ndasingasaende kushop ndakaenda kugara mumba ndakabigwa kana vasikana vakandishandira patime iyoyo vakaita mari time iyoyo because vakatora bag. Remember kuti uine shop handika it's hard kuti utore stock every time especially uine stress handimaona so zvaingoitika ndozvaingoitika ikapo ameno handimaona yaingoti mari yauya musi weyo ndongoti bho endai munobhenga kunzi mari yakati ndandisisina nguva yekuti ndinokwanisa vakaita mari ndanda kutoswera ndakazvibharira zvandokudza kuti ndanogona kuti kuenda kuchikoro ndikutopa vanhu kuenda kubasa ndikupa vanhu vakutoona like zvikuitika so iyo yekunzi try kushirita zvinhu zvombama kwezvi guys unofane stress inini hanguregai ndizvitaurire nyaya dzangu guys please don't tell me kuti don't say it because unofa ndiwe ndakanga ndave nebundu guys raida kutotushuka but ndaitotadza kana kuenda kubasa kwangu kuti ndiende because ndaingoti musodzi aigona ngobuda yega you see so apa tutakakutodzakana kukasana kutoenda pamwe nakusati munhu aende kushopa achaenda and everything kune musikana kutora nazvitodini atona kuti something pano mumwe musi ndiri mumba kangotanga ngofunga handichimaona kuti foni ndobva ngopinda mandokunobata foni handimaona inini handina chandakakambofungira ndisi kuhura kaini handisi kuhura foni yabata ini nditori kuita zvandiri kuita ndiyascrolliwa foni kumavidhio kana kuda mavidhio call andinoita mavidhio call nabhuru wangu andinoita mavidhio call hapana chandakadelita because I was not cheating handimaona I've got a friend but hamuna chini chekunzi I love you kana kuti chichirimo hamuna andimazvona saka mavidhio call asipa vaita zvise zviripo pakoloka uyu izita iri handina kutombosevha nerimwe zita risiriro ndakasevha nezita rake rakandudza ndora ndakasevha handimaona and then yaita boom nyaya urikuitika mavidhio call na 1 am na 2 am 3 am ndiana ndingoshwara naye mavidhio call anenge achiita inobva yatwistwa handimaona inobva yatwistwa nyaya vanhu saka mavidhio call pamwe munenge uchiita maponi uchimutaridza wakashama ina kufunga zvimwe mufungwa vangu imomo kuita mavidhio call totara nyaya chitoseka munhu anenge atode kana kubasa things like that I'm like what handimaona yakutopandukira inini munhu ari kugara kumba guys handimaona munhu ari kugara kumba hanzi muaidzana chesta ndozvinei munhu ari kugara kumba anditi ari kugara girlfriend but ari kuti akuita noise neni kuti wanga uchidai zvatorwadza ndikati iwe ndajamuka paya ndajamuka guys ndaane confidence ka bro makatisimudzira confidence yangu yadzoka self esteem yangu yahai ndikati sada ndijerera unonyepa iwewe hakuna zvakadaro ndatsika madziro ndaramba but mupfungwa dzake akatozviudza kuti chi munhu ari kuhura ndokwakaenda pfungwa dzake so now it's very dangerous Caroline and then what does he do tracker me I don't know handika tracker yaiswa pamotikari yangu iya me I don't know anything I mean the datika inini uvera handisi kuchita and ndine friend but I'm not cheating bo ndikuenda routine yangu everyday ndizvoenda kugym kwangu once in a while handika bro ndikufura nekwabikei handimaona because mina ndikugadzira something fast unonenzara handika kana kuti andatenga drink handiona ndikumwa mheno yautore zvimasheki aikwanza kutipa zvimasheki zvekujimu zvezviya handimaona zvimasheki zvekujimu ndotopfura neko friend iri kunyora ka inenge ichitaura ka track azoenda kutreka chilogo history chiya handika yaburitsa address yaya pese pana ingoti ndikangoenda kutora mwana masikati ndangotikurumidzei kana ariko ndaingoenda neko zvikanzi munhu anenge achitodza kuti hauna bhuru handina friend there was a time guys kuti it was just me no friend nothing just me alone ndandisitorina kana friend kana anything nothing handika hana friend hana chii handimaona and then there's this number hana kwanoenda munhu there's this number that keeps on appearing patracker kuti pari kuenda panamba yakati handika kunzvimbo yakati zviri kufamba sei what does he do he comes back to me zvikanzi nechikomba iyo akatanga anotracker unoona kuti pambapa panogarani ndobva aita kuda magezi achitreka achiinvestigate ndokuona kuti panogara muchinda uyu so muchinda nemhasuruka ya
panogara muchinda so kuda ndokufeya feya riri kubvanza kuti hapana munhu panongogara muchinda yari wani padediro riri akati auya manje nekuhama dzangu dzotofonegwa me I don't know anything ari kutohura mota iyi yatobudisa atoya nechibepa rere kutreka mota inoenda panhamba yakati everyday what atoya tangoita noisi ndambotanga ndaramba kandisi kuzotika pane bepa rere kuti reproof animona ndaramba ngati kuchi atoizi namba kuti ane zvayo atoizi ndatoisa kuti pana paka ukazotamba nogona kukuvadzwa animona kana ndozviza kutaura ine zvikanzi unonyepa bepa rabudiswa manje handi kumba ikoko handi guys handi kumba ikoko handi kumba ikoko kumba kupi panhamba iyi handi ndotoziva panogara munhu anodzinginiki zvese zvakainvestigatwa handi ndikati handi bhururu wangu handi taenda hapatinavo kana mbobvera tambodinda tangosvika foni yangu yatotorwa hanimona tangojumiwa ndandosvika mumapepa yakati saka zvikanzi ndopaunenge chipinda ngati iwe chero ukabvunza next door chairo chero vane makamera chaivo panapa paarea yevarungu handiti vese panapa chero ukakumbira footage pane panondoda one day chipinda netsoka dzangu muyadhuku mota yangu inongomira pano ndopainogumira pagedhi pano ndopaino ndakatogara mumota yangu kana kutobuda ndogara kunzoko munhu uyu ndendikati is my friend ndiye munhu oita naye mavideo call hechi yakanetsa guys yakanetsa ini I am now enjoying guys I am now enjoying kuti okay saka zvinotorwadza nhai kuti munhu arikutodaiso inini but inozoti iwo clear conscience kuzoti handina chandakaita handinambobvira ndakaura ende munhu chero akanzi abatwa nhasi auya kamira pa haazomborevi nhema kuti ndakaura navo mai ava iye achizoti hana achataura chokwadi ndochachataura anomana ndikati unoda here namba yake ndikupe ndikabva apa ndatonati munhu ari zvipabimboka ndikati henalo ndikati manje mira ndikutaurire imonya uchendere kuboxwa because imonya for here monya andotomuziva ichichiye wati apa pamunhu angatinga nepfuti ndikati saka pfuti ndekuda kushutani kwadzinamba afonegwa munhu yayo afonegwa muchindo yayo afonegwa atati zvikanzi urana nemukadzi wangu akati mukadzi wako ndiani animona zvikanzi mukadzi wangu ndiyedi ikanzi that one is my friend she is my friend zvikanzi ndosara kunyepa sada kuti zvikanzi iwe chinzwai zvakataura muchinda manje akandifadza manje muchinda akataura chokwadi apaangojumiwa haasi kuziva zvekuitika muchinda chaiye chichi zvikanzi nemuchinda zvikanzi mira ndikutaurire mufesi wangu apa muchinda imonyaka zvikanzi mira ndikutaurire mufesi wangu mapudza anoera kusina hari une a very good wife because state yandoziva mukadzi wako shamwari yangu pandakataka kuwirirana naye ari unoona ndakatomunyenga mufesi uyu ari kudza mubereko wangu ndakatomunyenga mukadzi wako several times because ndaitongo nacho uri kutambisa mukadzi handiwana but you've got a good wife because uyu akaramba zvachose anokurespecta mukadzi uyu uri dofo ndakafara ani muri kunzwa akutokamukira ndikandikudza chokatutaurana pachinda machinda kana chidondoona uya undudzi ndo I'll tell you stick to your face andika you are losing a good wife nekuda kwechihure chauri kuita because ndakatomunyenga mukadzi uyu but akaramba and that was the truth. Remember hakuna tangojumiwa hakuna munhu afona hakuna munhu adini animaona that was it animaona unozotraya kuda kusi yenda zodai statement dzimwe dzine dzazongobuda but you yourself andika unokuziva kuti I'm in the right and nechandaita the only mistake that I did was to have a friend animaona panguva yandainita friend because I didn't have anyone. Remember aenda kugirlfriend animaona men to men andika ndo kuzongodiwo kuzongoperawo kwazvakaita neshamwari yangu ya ndobva misizoti akazofamba sechakaita sendotomutsvaga naiwe shamwari yangu uripi kana ukanditarisa uyozve where are you my friend where are you guys I'm in the right, I've done nothing wrong, your heart is clear, your conscience is clear, you've done nothing wrong. This person talks to me when I was on my lowest and I just needed a friend to talk to and so he was there chete this friend and but pfungwa dzemunhu unenge uchifunga kuti haapane zvakazopazodi monya kabva ngotaura sezvaari ndobva yangodi ndobva zvangozopera
Hanmona. Then he was like, yes, he's my friend. Hanmona. Then that was it. And then I think I'm going to are you okay? I'm not no nditori bo andiwana andinango etikazi how come munhu anenge achiita zvinhu zvakanozoita jealousy rei anti ari kutoita zvinhu zvakarotodina ndikati ko how come kumba ndikati treka anyway I'm just so happy kuti at least apana like it's not a secret kapana chakaita no you know but muziva unenge usisina chiro kusazodza munhu because iye ari kuita zvaari kuita kunze ari kuchita and chiro kuzomuudza chokwadi chakakwana sei chinenge hambobva akachibhilivha anoona because anenge achingoti ndokuti iye waichita saka newe wanga uchitochita no. He was just there for me. He boosted my confidence. I was down. Guys, I'm telling you, I know there are ladies here who are very down as we speak right now. Who are very down. Kana kugeza chako haukwanisi kugeza. Andwana, haukwanisi kugeza, haukwanisi kuita sei because of varume ava. But tinenge chiti tine varume mudzimba. Achikuitira yese anenge achita. Andwana. So, is my nasi respect. Ayo wapinda apa wana vukre. Don't pay respect because they're down, guys. Kushop ndakupigwa mari nisikazeni ndenda ndakuzoti ndakudzokera manje full time ndakuchitaka kumeka mari manje ndakatozezona kuti no, the best thing is revenge. Be successful in life, make money. Ndakugara manje ndakunyaso kuruka mari yangu manje ndisina kana stress buru wangu ndinaye ndinongofona andibona tongotaura nyaya totaura nyaya chiverenga mari toti ukuita mari wangu noti haiwa ndikuzama ndichiverenga makoini angu ndichiunganidza makoini angu ini guys ndaiti kana ndichiita panaita madues angu kusa ndaiti kana ndichinda kunobhenga kubhengi makoini ema-ice cream chete ndaenda nemonaki rekupusha riya monaki mozambabwe chimonaki zvemavhiri izvozvo zvakarongedzwa ma5 rand pawoega ma2 rand pamwe inenge iri 30,000 time iyoyo ndichiita zvokupusha ndaiti ndichipinda mufnb aitoziva panizochinzi mel somebody help ndaenda paspecial treatment handika paspecial treatment ndo panoenda kunoverengerwa mari kuchita paskill ende muzati mari dzedza dzinorongwa ndinoziva kuti ndinoisa ma5 pounds ma5 rand pawoega ma2 rand pawoega ma1 rand pawoega mabrown coins pawoega antimaona isiri yemapepa the best friend yesethu andichamuoni zvarizivi zvotoka wendepi buru wangu handiwozivi because akazodii zvikazodini hameno but tandoziva kuti madhezi wayo vakambotodzoka unoona kana kuti vasina kudzoka musei vaitamira nochonzi mota yapfuura robhobho pagedhi handiona usiku handimazviona ongona kuti vari kutamira kuti vachaona chiko kuti vati kudii because unenge usina chaunenge uchiita handimaona panguva yandaive ndiri down on my downest paya dei pandu pandakapinda ka kutaura chokwadi dei marriage yakatoparara ipapo because ndaitozobatwa because ndaitozopandukira tu and ndaitozoita zvozvokuti ini ndiri munhu wekuti manje kana ndakuzvidza manje kuti ndakuita chinhu I don't care and I don't care. That's me. Kana ndatozvidza kuti you know what ndadai inini I'm a good person guys and ndinotombotango yakareba patience yadzo ndinadzo but ndikazosvika pakuti no enough is not zvakwanaka ndinotoita world ndokuti ndaifanira kutozobatwa ipapo andimaona hanzi vakaita mari nema-ice cream nemavheji ndakaita mari zvinhu zvakawanda mesi zvakawanda paesa yapa ndairuka mari zvechaizvo ini ndagara ndingori munhu akazvarwa akaropafadzwa zvake ndagara ndiri munhu handidi kusvora mwari ipapo ndakangoropafadzwa namwari just zvakangodaro izvozvo something that nobody can take away from me zvakangoropafadzwa zvakangodaro ndikangoudza mwari kuti I want to do this chinongoendeka kazhinji kacho chinoendeka antimaona right wanza mbotoka urikukaza precious hausati wambozvitikwa haripi sadza ukaridzika apa haridziki unoita kunge une chibhora chiyano chitakagara pa haridziki kana mvura liquid haridzika apa kana wanyatsa kuurigwa chako chaiko ndakazenge ndorirasa sadza nonyatsa kuchiridya ndochisimba zvino ndochinyatsoridya ndakuchitora zvino mapikicha tichindavo kunzvimbo kuya pandinenge ndiri paweekend paya guys ndakuchizoti you know what I have to live my life
I don't care attitude much zvokuti ndisina kana basa nezvakawanda ndanangoti ngachitogara ikoko kwachakodzokere. We are managing, I can do it, let him stay there. Atidi zvokunyangadzwa pano. And at the moment you start doing that, the moment they to puru achidzoka achida kudongorera takuta nezvei achida kupata nemafoni achida kudai unenge uchipiwa nevarume vasina vaimwana pakangoita semuti munhu akutarisa kunzi munhu akutarisa uyo ndiani kana kuti mota kunzi mota iyo yamachokirapo yatapesana nayepo munenge machoka asimazivana iwe usina kana munhu unenge uchitosiva hanimona usitorina. Saka there is the story, right? Kana aripo mwada kufona guys, fona itinzwe tiri pa Revenge Diaries. Hauri jikisadza guys, taura chokwadi chako.